Yes. Kwakanaka. Ukagowetsa maziso kudaro kunge mbudzi yabikwa isina kubvurwa, uri kunyamhanyei ukada. Kwakanaka here panze kwacho ikoko. Ndozvineko zvamunenge muchingoita hapana munobvubvira mambodi muoresa makutanga kutongobvunza naiwe tsvaga kweugara kuoda kundimanikidza pana basai tsvaga kweugara uko makadzidziswa zina basa izvozvo aiwe chiri kuitika jamani Kona iwe German. Konguri ndabvira kukubvunza asi pfungwa dzako dzatomonana sezvakaita bvudzi rako mumusoro. Ndiri kukubvunza kuti waoneiko chawaya wakawetsa maziso hausi kunditaurira. Uri kuda kuti ndiita sei? Hanziwa. Uri kuda chikwamishi chamvura kuti udzikame kuti ugonitaurira. Ndati chiko buda panze mufungidzane kangwa ndichingomhanya mahara. Ndikuda kuneitei iwewe nditaurira kuda hana yangu irambe yakamira chete yako yakagara pasi. Dzika mai muri muforena mani chimirira ikandikutaurira kuti chinga chiti. Yesu. Kona German kwakanaka here. Uri kungobvunzwa asi hausi kupindura. Ndo here bhurungo. Yesu. Hey! Ayo, zvakaoma. Chigona ichi. Zvari mashura. Amakarohwa nengoma zvatisati ndambona. Ngoma zapenga wena. Saka kublazi jamana. Mazimbanja anga akadzura kozi mabudiro avaita vachimhanya apa handina kuvanzwisisa neni. Problem ndenyu yangomhanya musina nyatsokunzwisa zvaita sei. Naye ndiri kukudzaika kuti pane zviri kuitika panze operation iripo apa. Naye ndanga ndimi vamwe futi. Naye Kudi kubvunza chitema. Aiwa kabata. Wakamboona munhu anotongerwa mhosva yekunzi hadzi zvanzi abvunza. Kubvunza kuda kuziva. Kandosangana nada chimbombera yakandikuudzei. Taureka. Kaka kumhanya imipanze apa panhu vari kubatwa vasingatomboita. Vari kubatwa kunga nezerera mune ndebvu dzingava ndichimhanya ndichitiza kuona kadonha masteps. Vanhu vari kudhipotwa. Yenyu ana Germany nini yandipedza simba ndiri unyepo. Munobvunzwa the whole day. Kona iwe German, nyaya yako yesimbonyatsokunzwisisika iyi. Uri kuti vanhu vari kudhipota vachimboendeswa kupi? Zviri kumbofamba sei? Taura zvinonzwikwa maniwe. Iwe unongobvunzisawo usina basa maniwe. Naye iwe tichatokara nenzara panapa. Naye nenyaya yemanigerians. Hausi kuziva uchinzwawo nyuzi maniwe. Naye izvozvi tichapedza wiki rese takatyora panapa. Unodyei? Kana ndimiyo makadziona nyuzi dzenezuro hanzi vanhu vachabatwa nenyaya yemanigerians yavo yava kuita nemadrugs kuita nenge pasina chamunoziva. Jehovha. Ko vana vari kumusha vanodyei kana tichinge tamira basa. Tinenge tichitauya kuzoshandira mhuri dzedu vaakutisikira moto muziso manigeria yenyu. Muri kuaona? Ndidzodzi shamwari dzenyu ndinogara ndichikuudzai. Amuchapanodya? Amenoka. Achapanodya? Amenoka. Iwe taura zvaunoziva iwe. MaNigerians akaipa pakudiwa. I'm like this just because of Nigerians. Wozwa kuti MaNigerians akaipa. Uita uchitaura zvaunoziva maniwe. Dasiri MaNigerians ndisingaonekere zvandiri. Chikutaurira aipai muchitoona sevanhu vasingaone. Pumpkin wenyuyo anopara ratakatarisa. Iwe taura zvaunoziva. Ndakanfara ine. Chiudzwa namama vako ndaneta ini. Ndinoudza munhu andiudze moyo. Ndakabvira ndichitaura nekutaura mwana haanzwisise. Ndinonamata nekunamata miteuro nemiteuro, kutsanya nekutsanya, chandinonzwira nenzara ndachishaya. Pumpkin haateerere. Chokwadi dai Mwari mandibetsera kuti mwana uyu anzwisise zvandinenge ndichitaura. Unoda kuti nditaure neipi ndimi? Ndinomutsiura ndamutsiura zvemwana uyu, asi haadi kunzwa pfungwa dzake. Musha wareva wataura. Pumpkins. Inzwawo uyu.
pumpkins kuita seiko. Nemiwo mama, muri kuti munoswera muchindinamatira ndakakukumbira kuti mundinamatire. Problem yangu ndeyei. Pani ndiri kutadza ndepaka handisi kutombopaona ini. Problem yangu nombori yei. Muchitadza kunamatira nhamo dzenyu muchinamatira ini. Ini ndiri right pandiri. Newewe German, uri kubva panze uko uchitiza chauri kungotiza chii? Handisi kutombochiona nechauri kutiza iyo. Kutadza kugadzirisa mapepa ako chete. Ndosake ndikatosvikora nemanigerians angu. Nditori nemapepa angu zvangu chero ari fake. Una kuita basa rokuswera uchimhanya. Na pumpkin muchaonda imi takakutarisai. Maramba akakubuda panze muri kukwatei. Izvozvi mapakistani avhara apa. Hapana kana munhu akavhura izvozvi. Buda kapanze uone. Wareva German. Asi vana vemazuva avanzwisise handizivi kuti vanenge vachidei. Chokwadi achazoyeuka bakwa anaiwa nemvura. Nhasi zviri kwaashuga, mangwana zvinenge zviri kwaasauti zvichamuvavira. Rega zvako akadaro. Chakwara tokutaurira everyday muudze vana pumpkin ava. Siyana ineni. Pumpkin wamboona munhu achibvira nedhai here? Kubvira nedhai ari mukati medhai. Wamboona zvinofobhi here? Ye? Usataura zvinochemedza kana mama vako maniwe. Nai dzikama unyatsotsurwa namama wakateerera kwenda kuda kuti akubarira manya munozoyeuka matotesa mabhurugwa. mberi nemanigerians iona kuti ndo anotidhakisa nebonza ratoshaya. Iwe German, taura zvaunoziva maniwe. Money talks, bullshit works. Unongoswera uchida kuzviita munhu wechechi pana paona kana mari. Inini wacho uri kunditi ndiri prostitute. Wakambonidza ndichikumbira mari kwaurini. Aiki ndikati manigerians zvinoenda kureva ese. Aiki zvandiri zvese izvi ndi aiki. Iwaswera uchiti manigerians akaipa pakaikoi. Yeah, mara mna mama pumpkin mbona lo pumpkin right ngoba hey lamalanga ukuthi uyifune ngayiphi indlela imali uyithole phi uyithatha eNigerian uyithathe phi akungeni ndawo ungangena eMax uthi ngifuna ukuthenga abambuza ukuthi ye Nigeria mbona ngathi right lo mntana mbukeni ubukeka kamuhle kanjani ngendaba yama Nigeria right umntana akho mama pumpkin. Osokuiwala pumpkins paperi nawo manigerians. Amtomborina kana nyaya mesei. Mungoda kuzviita vana holi. Kantoenda kunoona hangu aiki. Hey wena mama mfihlani, ungazonimoshela umntanami ne? Uyangizwa? Mangu mamela ufanele umamelise ne? Pumpkin umntanami mina. Ngimgugela 9 months, ungazomosha umntanami. Ungibone right namhlanje ngizokushaya wena. Pumpkin. Kuti uzobuda kana uchitofamba ukanaka mukastep kunge amheno kwauri kutoenda kunge washedzwa wakatariswa namai vako apa. Vamwe vacho uri kunoona panze apa vakaita semaforena, vanhu vekumalawi, makongo nezvimastep zvavanofamba zvauda kutraka kulengesa kaizvo. Avapo panze apa vaenda vabaya avapo. Amheno uri kunoona ani ipapo. Pumpkin mwanangu, pumpkin mira ipapo. Ndibva ndangokuudza. Uri mwana wangu wekubereka iwe. Zvawatanga izvi nemanigerian uchandiyeuka nerimwe gore. Kunyangwe ndavarinda asi uchandiyeuka. Hazviperere pachipfambi chenyu chamuri kuita nemanigeria mwanangu pumpkin. Tarisa iko zvino zviri kuitika mumastreet. Vana vari kumberereka vachimberereka kuita kunge vasina vabereki mudzimba, kutiza nekuda kwokunoputa. Vanasikana vakasvika sewe vari kushandiswa vachinochekwa vopera vadhedwa vachinoiswa madrugs mukati kukwidzwa ndege ungati rudo. Hapana rudo rwakadaro mwanangu nditeerereni mai vako. Ndine urombo newe chigundurupi. Chokwadi ukasadzoka to your senses uchadhonza chingoro cherecycling. Vanhu vagofunga kuti unopenga apo dzinenge dzirimo dzakakwana nekuda kwengoma nekuda kwekudhakwa. Shame. Binoni next to Boxback. Ndine urombo newe. Sorry zvenyu momsa, mutomborina kana nyaya rege ndiende zvonizvo.
Ndasvika nditi manga makamira ndisvike ndasvika. Bari mangontarisa. Uda titange kukumhoresa ka iwe. Tange kukumhoresa ka. Yo, nyoyo kantarisa uda ndikumhorese ka. But chimbondiudza ka ma-origins ekumhoreswa. Chimbondiudza ka ndapanapa ndiudze kuti ma-origins ekumhoreswa because natombo maketa ka. Sebe kumhoreswa ka iwe. Yo ekumhoreswa isusu ka veganda dema iriyo. Ameno chichinenge chitika. Ndozonakidzwa netimu rangu katapinda kamastreets katirowa kamastep edu tienda ndopandasvika ndadako kenga dep unatsoona kamunhu anoita red ona kuda kuboresa dep zviri sese nangu kuri kuudza feni nangu handidi zvangu oza ndinotoona kuti stori nanika boyzika indodo rangu stori nanditoti hangu salam alaikum salam nice aiwa asitombotaura boys chete ndikutotaurawo nemese namama ona kuruseva kona munhu kana akumhoresa ka unomona anotanga kuombera ona obva adzika pasi ona obva tanga kumhoresa generation yese inomhoreswa unonzwa manje vamukadzi vakumhoresa ka unzwa vakadini vamwe varisei vamwe vavarise kwamabva uku apo ari kunyatsoziva kuti dhoko abva unonzwa bva tanga kumhoresa ona varisei vana irisei mombe inonetse dzirisei kiti irisei unotozoona ta vanozonodzamara kutongozvikopa kuti isaisai manje wamwenyu nditoona kutogaira kuti yekumhoresa iyo ndo yandiri kutoita ka manje yekumhoresa ndatosiyana nayo panari smart uri pakati penyu panari smart panari kunhuwirira panari kaisentera tambotsaura kane zvesmart tambotsaura kane zvemicheka vakenga retotona unoona kenga ringe rarowa smart ona rarowa tumasuti ona rakaporisha bhutsu ona rine chiturati muhomwe apo ringe richitofamba tinotumwa mastep ona richitototaimira unotorera mamoms maturati ona wakambonere mupakistani akakwinya gumbo rake ona rejumba akarowa mapatapata akachitonza mapatapata achienda anenge achitogoenda ona achiita sekebuda asina mari ona patitogati mfese atori murungu ona omwe mfeso ona saka manje yodzikama ona yenyu manje yamunoda kuzoita ka yekuti unosvika uchindigrita ona chirungu onyatsozoti ndiri munhu ona urekera vanokama mfesi wangu tariko mfesi wangu wekupakistan uko orekera vanenge vachitoenda kusaidwekwe vachitofamba ona vakakwinya jumbo ona vakabata masi AK47 kusaitu nokusaitu waketa waisiwa achitoenda achitoridza pfuta atobhurira kana yekuti hadzechi mari life smart kachirungu hapana anoketa saundi yepazuka waisa chiboka yenyu yesmart ona nemari chiboka uri richo uri kuafghanistan chiboka dzinoenderana chokusiyeka vamwanya kuti hajamana akamakasmart hamaya aiwa anotombomaka ona pandinotongotaura kuti nyaya advert unototiza shoprite ona wakananga kumpakistan because unenge uchitya masherufu unenge uchitya kuneta uchitsvaga product raunenge uchida unobva wangonanga kumpakistan but pane pawakambosangana here ndiani akambosangana neadvert yemupakistan patv kana paredhiyo akazonekangogara mutenona chitoona news ona ndobva totoona mwamindi ona ari kupa ripoti ona achitotaura nezveshopepa next park yange yatobvira inga ichitotsva
ndikabva tazotsoka munews memuyawana kunzi Captain Tokyo America is more. Community yake iko pakatotanga kutotaura shamwari. They came and they took the bucket to fetch water, and that bucket is 35 rand. Community yake iko pakatanga kuti kutoenderera mberi ona. They came and they took the blanket. That blanket they used to extinguish the fire, and that blanket is also 150 rand. Ndikatozoona manje kuti community yake ikangwara ona. Boss ndikatozoona kuti kari kutorwa advert panews. Unoza manje timu rimwe rinogara chingoti bvunza ona. Kose urase mimi ona. Musina ona baby. Ewa, ndinotoda kuti baby ona. Pana chinoitika ona ndichokuti ona. Ndinokoda mababy mwamoyo wangu oro simple as ona. Kuti mwamoyo anoruka artificial. Munatural world. Asire kuti ndiri stingy. Ona. Konda karambidzwa uri majokes echechi hanzi blasphemy. Mimi netime hane nyaya dzenyu idzi. Bosi inoizi. But noise zenyu haibowe manje. Wambopinda murestaurant here. Wambona munhu atenga chikafu murestaurant akagarira pasi unonyatsokuona kuti munhu ari kunyatsorumenza chikafu chake, ari kunyatsokupa ruro chikafu chake, anyatsopinda deep mufood. That's funny. Tubara chikafu ichocho machi. Ichocho chinenge chakabekwa nerimwe zisistrate rezitafu repateni. Apo rirekere chebuda madziwa. Maybe sometimes rinenge rabva kutoilet. Maybe harina kumbonyatso kupukuta. Yeti waoneka vagarenga kurestaurant ona. Apo chikafu chichiya changa chabikwa nezisistoreria zitafu reria. Apo zisistoreria tamboti reria haripukute. Ipapo musi wacho ranga risina kumbopukuta. Ndinotozviziva kuti ranga risina kupukuta. Chimira tichizotaura. Iwe mani unza jiro rangu mani ndinyatsokupukuta. Ndichinyatsokutaura nezvezisistoreria risingapukute. Ndikuzoona kuti muri kunzwa kuda kunyaya yasister. Patika kuti ndinyatsotaura nyaya yasister iyi. Marede here. Ndichinyatsotaura nyaya yasister. Patika kana muchida kuti nditaure nyaya yasister. Katai mari. Zvacho ndotozvidawo. Ndozvidawo. Ai nina ndikone kutaura ndega zita rangu ini. But ndinonzi Pumpkin. Koma fesa ningashimbodire mapepi kana vachizokona kuvapa zvinhu zvavanoda. Ka boyfriend kangu kakaita kazorambana. Ndakakakumbira decoration fee chete. Kana ndichiti decoration fee ndikureva kuti angonditengera Brazilian weave chete. One zvinhu ndakaruka mabhanzi chaiwo ona shinda dzakatomira musoro mangu akandiudza kuti ini ndinoda zvinhu but ndakatryawo kumuudza kuti it's good to conform nokuti ndinodawo support kubva kune vamwe vanhu but iyewo ndakamutarisa itype yemafesa anoda mabhebhi akanaka anonhuhwirira pakazopfuura rimwe day bhebhi rakamira iroro bhebhi riri hoti iroro bhebhi rine big twa rikati perfume yacho amenoti iperfume rudzi ndikati ndizvitarise ini namai vangu ndakaainiwa kunobva pana chandiinacho ndakarwadziwa bhebhi ndashayiwa ndotsanangura ndichitichi bhebhi rakaita kupaka kumashure ukuku but mwana iye pafeya ndanda kutomudawo ndakatomuchivawo iye mwana iye akanaka iye anyway zvingatisiyane nezvakaboyfriend kangu aka vataure zvimwe zvine musoro because zvakatopfuura kare izvi ngatizvinyararishu nekuti nii ndikazvifunda mwewakurose but ndinokatsuma kangu kaka kekuti unyange usingazvikete zvinhu zviri kuda alright chimonyararai kandikudzai this days ndakachinja hapana chimwe chinhu chandiri kumboda kunze kwekuverenga but maya ichokwadi here chandiri kutaura ichi ganda reblack nekuverenga zvakazombofambidzana papi ndiri pakati pekutaura sezvandiri kungoita izvo mufesi wangu uya simba akabva apinda wane ndiri kutaura ndega sezvandiri kungoita izvo ndipo pari kutonditi kwe wakapedzisira rini kunoona mbuya vako mwana wachete muchaneti 12 izvo kutori nepati yenyama kumusha uku
abva atowedzera kundiudza ipapo hanzi inini ndiri kuchadza kuziva zviri kuitika mumusha zvouroyi hwedu chaizvo chaizvo. Apa ndopari kutonditi everyday ndiri kurara na 4 am ndiri busy kuverenga pawhatsapp. Ndosaka paendeti ndiri kufarira kuverenga kukuverenga kwacho iwhatsapp. But maya saka uyu akasara uyu whatsapp kumberi unyange kuri kuti kuda zvinhu whatsapp zve zvinodikwa mani. Chimirai manje ndichikuudzai kuti vanhu vanoda zvinhu vanowanikwa vachiitei pawhatsapp. Vanenge vachijoina zvimagroup watarisa zvimastatus zvacho zvavanonyora ipapo kumberi mani. Saka kunganzi hakusi kuda zvinhu here kuti unoreceiva message yakanzi forward to 10 people and you'll be wedzerad blessings. Alright, saka ikoko kunzi hakusi kuda zvinhu wajoina zvimagrupu zvako izvo zvauri pepi obva watevera nemafesi 15 at the same time kuinbox. Hakusi kuda zvinhu kwacho here ikoko. Iwe tomboti tasiyana nezvewhatsapp izvo ngationgorora zvinhu zvinodika nezvisingadiki because inini as long zvinhu izvozvo zvichingodika neno ndinozvidawo nekuti inini ndicharegera kuda zvinhu kana pape kuti ukadya nhasi mangwana umuke unenzara. Plus futi mukoma ungiti vakataura kuti haikona kusara hanzi vakadzi vanoda zvinhu vakadzi vanoda zvinhu. Wakamboona here zvinoita tsano kana vaenda kwamukwasha kamudyiro kubva nhasi handichatoda kunzwa munhu anoti pamukini anoda zvinhu pamukini anoda zvinhu nokuti zvinhu zvacho izvozvo ndo zvinoita kuti ndimuke makuseni ende zvinhu zvacho ndotozvida. Alright. Chimomira ndichimbokuroverai pachisisi letiskwanda manje kuda zvinhu ndokunoita kuti mai nababa vave pamwe chete. Kuda zvinhu ndokunoita kuti mukomana mhangire kunoona fight panze. Kuda zvinhu ndokatitengesa mabrazilian wivi. Kuda zvinhu ndokatizoresa zvinhu zvakasiyana. Ya dzakanga dziri nhema kumadhokotera veutano nesu vechigidika kuti iro promo. Rangu zita ndichigundurupi muchidimbu rakaperera ndichigundurupi munhu asina hama kuimbwa kare kose ndowana mapfume wava maamusati mandoona zvakanyasonaka chaugwabvurai kugwadzisai mbabvu nokuseka naye komedi yangu iyo chienderera mberi nichikutsemurirai mafidhlongo namafidhlongo angu wawa sapresident wekomedi ndiri kutarisira mavhotsi maningi pandiri nekudaro muchadzatuka muchabvaruka nokuseka pamusoro pekomedi yangu. Muchakutsemurirai muchainzwa ndiri kuindirira mberi handisi kuzomira. Ini sapresident wekomedi ndiri kutarisira kuti muchandivhotera zvakanyanyisa nokuti iwo mwanga watakatarisira uno ndiri kutarisira kukudzaturai nokubvarurai mbabvu nokuseka. Aiwa saizvezvi hakuna imwe stress yamuchawana nekudaro nokubirisa nokukumikidza kuti mundivhotereni nokuti ndichakufadzai uye ndichakusipagai kwose nomumadzimba ngakupi. Nekudaro ndichakupai udhongo mamwiro munoriita nokukumikidzai kuti ndinokukurudziraiwo imi mageto youth musanwe sedoro kana kunwa sedrug. Aiwa uyu mushonga wechikosoro. Ichi chikosoro chichakukosoresai zvikuru sei nekuda kwangu ini nekomedi racho irero ramakadai kutandarira vanhu chikutsemurai mbabvu nokutapirigwa nekudoshi kutapirigwa kuri kuzipiwa ndini. Rasta. Hey, how's it, man? Hey, look at your hair. What's your problem, my man? Let's go and make you understand what I mean about. Let's go inside. This one. This. I don't know. Okay, go inside. That's right.
sanibonana usheni bathu. Siyakamukela emzini wethu amadress. Amama basese babhuti inkwevu miyamukelekile. Laniwa ikopendwa kamadress. Sicela sakathe sosaseka soshonga ngumamshongini akakona lawo makangatsakanga inkwevu uma itsakile akhensa kumemba kona ishona. We specialize in twist and styling and coaching. We cut all products for your hair color. We are founded number 39 7th Street in Springs, opposite AutoZone, behind ShopRite parking. Like us on Facebook or follow us on Instagram at Fini Dreadlocks. Come and see some more as we offer you the best service. Hello, hello. Be that woman, be that man with your natural hair. Come and enjoy our services. We'll give you the best treatment here. Fini Dreadlocks. Sure, Rasta. So what can we do for you? Try crochet. Crochet. That will be great for you. Beauty of Africa. Mcheno gentleman mnaona akadziana mai gulezi chichimwe ya wigi wivi chichi okudziita manati kuti zvokutengesa tengesa kuti mama mchene chene mdzimba mnaona munotengera ana mai gulezi mwirana amawigi tikusiyanisa anoona zvakasiyana siyana amwe ma 250 ma 100 renzi then nekuzogadzira gadzira tinonga chinge zvekuti very cheap mchene zemdzimba yako nono nenzwara futhi nadzo idzi ndo dzimwe dzacho dzakaita su dzakachipandi unoona i 50 randa iyi unoona dzinohambidzana kana takugadzira makadzi achene chene unozvona Una akabavani zvawo zvinzwa. aiwa uyu muchaino zvakomana avanadzo handiti asi kuwedzeredza chimurova mwechaura kuti kuwedzeredza iko mucheni smart mukadzi wako uchifamba naye anenge achionekera. How are you? I'm alright. Fine. Yo. We are here for this. Okay. Which one? You want this one? No, it's not me. Okay. I don't like It's my queen. Don't you have Brazilian hair? No, Brazilian name don't have it, but you can still plait this one. This one, eh? This one is also nice. You can plait it and plait it again and again. It's also nice. Yeah, this one. Just similar to Brazilian. What do you think? What of this Okay, one? let us hear from your husband. Let me tell you this one. I don't get it. This one, No, let me tell you, my friend. Don't do cheap. Serious, never scam. That's not what cheap is.
check for another room. Something. No, this one is fine and it's bulky also. It's also nice. The package is enough. Oh. Yes. No one just this one package. You know what I'm looking for? I'm looking for something juicy. Okay, do you want to play today? Yeah, we can do it. Oh, tomorrow what time? Anytime when you're free. Yeah, I think Tomorrow. Okay, what time is okay? It's fine. Then I'll wait for you guys. Okay, let's go. Okay, thank you so much. Saka inoita mari iri hafu dai. Ye mungano wayo nofambizana nono. Zofambizana zvakadai. Bada kuti naye imwe yacho. Bada. Iyeyo. Tora kuti imwe yacho nono. Inogara ane bvudzi rake saka mundowedzera kuti bvudzi. Muchangamire. Saka ini ndiri muite basa rekuuraya vanhu kamuchitomatorera bvudzi ini. Ndinoti mabvudzi eshe ayaka evanhu vakafaya. Kana. Kubvudzi murione biko. Emozoti kwama wiga mungana. Bvudzi rinobva kwarinotogadzinga tinotorihodha. Tinotorihodha nono kupi kwacho. Ku England. Ku England. vanhu havanotonge mazimba tinodzokerwa panapa tikarohwa muzimba kumberi kwangu nonongani kumberi kune vanhu chichiti varume ndaifundiroka kundotindimbonzwaisookaungoitwa apa pa 2 minutes ndokuda kumhanya kugaraamuvikaranguapakumubva masvika mupindira ndasiya ndakapaka motikari murotinozozivana toita nezveiita kuti kana tiita mabasa edu motipawo nguva tinosara taendesanamunoshanda munomheri gare pasi apa bamnini tori pabhizinesi egovernment izvozvi iminoti ndimireme mabva kwamabva bamnini uyu mdaraura roninyepera munomodiziva ere inini kuziva kana kuzotaura zvipero next uri shefu basa kwako saka ngoma anoona mutotiangochikidzirana chichi iwe uri murume ndiri murume saka undiudzirezvegare pasi ini ndikukumbira zvakanaka uri kuona
titange here. Shuwa. Alright, takutanga. Kondini nechigunduru. Mombondona seko ni mrundona. Amzundona. Mangwana. Pamberi kushikira. Muchitapirigwa, muchibhatuka. Chikudzai zvamunodami muchitandara. Chasara kusungwa. Midweek ndakazumiwa. Machecha kubata. Tokona kuta mari neko. Machecha kubata. Hongoshi. Kwa hiyo ndoda kutani. Ayo ndoda kubata mari yacho. Iyo ndiri ngochiparidza ndiro. Saka ndoita mufundisi. Ini ndini mufundisi. Ndoda kutsaka vanhu 2. Vanonyepedzera kuti mari. Tikatora 1. Mchinda nditi. Watora 1 mchinda wewe. Tomisa pa wheelchair. Tombeke pa wheelchair, tomisepo. Saka toa soja lavu. Hongoshi. But isu wedu anenge akazvimba makumbo ese. Isu wedu neakata kutoti makumbo eshe akazvimba. Akati matanda. Akati matanda kudai. Hongoshi. But anenge ari matanda ari mutrausi manje. Unobhuya kuti chishoti chautosiya. Tototi trousi pote. Unoona? Yakadi. Ndoyanzi nyimo kahwani. Hapana nyimo yaumbotaura apa. Nyimo inokangwa kufa. Wati tomuige makumbo achibage ndiani kondiwe ndati ndianiko ndapedza kukwira ndege rini handikuzivi mene kwaakakwira ndege ikoko ndiani ako paakwira ndege ndege ine mavhiri mangani dai maziya ari 2 a3 mazuva ana a3 kuchikoro ndandiri hedboy waredboy ndiri classmont nozvona ndiri kumberi kwavo Hongosh, but I'm class montres. Phonez makers. No. Uno. Ndiri class mongo ndai state episode ndinda chigavi. Wani kusikana kunoitwa kamira kuno. Zviya room road. Ma road runner. Unozati zvinoshanda sei? Handizvizivi mbotinodzona hayo. Unoona manejini akangwaririra saka vanhu vekunigeria vasikana uri kudzidziswa madrag madragi payani saka zvavanokutiswa madragi paaketya handiti paaketya. So what? Chakuudza next time tiri kuya pano kumutonga isu vemakomedi ukuhuleni madepartment makuru kune isu makomedias mandigwadza semudzimu unobuda pachimumumu kundigwadza semudzimu unobuda pachimumumu kuzvokwadi vanhuka irari kiripidhirifi ngebhondicoin zviri kuindirana here nganimboona hangu mamezhamenzi nganimbomezha mirani momezha machinda mirani mezha namamegabytes haakwani makilobytes chaiwo hasi kupindirana kudai mwakadai no ndaiti ndaipfumba mugomba mwemene ndakabute chitoro chemafiriziti kunikeza amwe naamwe notamba nawo ndeinjabula